Kushaya data muZimbabwe itori mhosva chaiyo. Tangoti regai titsivame zvishoma tadzoka aikazve changuva chimoyo hondo yaPutin chaiyo pakati paMaititi naOlinda vachirwira nyaya yekuti Olinda akaposta akati slender by knife ingatawanda kunge madhimoni. Nyaya iyi haina kubata Maititi zvakanaka semunhu achangobva kufeimisi uko kwavanga vaenda kuti vandopiswa uye nyaya yacho ndeyekuti Olinda ishamwari yaMadam Bose. Madam Bose avo vari kunze vakakopewa naMaititi since vakabvawo kuTurkey kuvaendawo kunoitwa maalterations avo. Zvino vazhinji vakati Maititi makopa Madam Bose. Maititi vakati aiwa bodoka ini ndakambotanga kuzviitwa zvinhu izvi kuno kuHarare. Uyu musikana ndiye wachienda kundoweredhewa ndokubva atokopa inini. So nyaya yacho has been going on in the streets ichiita marounds, but iko zvino Olinda abva angovatushura ivo ndokubva vabvuma kutushuka vati ivo stana please tsiura mudzimai wako nekuti ukasadaro kuno kumastreets tinomubvambura. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Kopamwe pacho katinobva tadarika tisina kumhoresana imikani tiregererewo nyaya dzacho dzinenge dzakawanda. So Maititi kubva mangwanani vanga vachingonyora vachiwedzera vachipakira kuratidza kuti nyaya iyi kai vanga vakaita kugarira spring zvinobva yadai zvabva zvangokanganisika. Mushure mekunge Olinda aposta post iyi Maititi vabva vangoresponda ndokuti hanzi pane one hippopotamus yataura zvestructure yangu yakangamwa kuti yaive balloon ikazobviswa mafuta kufadza murume. Please iudzei kuti ngaimboita zveapology kuvana vadiki kuno hakuzi kuembassy tinokudhanda kunoku kubvisirwa feti kuti idzokere kumarutse. Iwe tseke mhani mbuya itai zvevana vacheche vamunorwira haisi embassy ino. Ngaazive zvekuchinjanisa vazukuru, ngaazive zveforced marriage nezvivana achiti face ine maplitsi tikwanire. So aya ndo mashoko aMaititi vakati aiwa maininika tinokuzivai kuti imi makaenda kundogadzirwa kuti mudzokerane nevakomana venyu. Musikana anozikamwa nekuti akambotora uyu 40 year old ombotora uyu 32 year old zvichingochinjana zvakadaro. Maititi vawedzera zvakare vakati mamaziva here mbuya vekumbonditukira HIV ivo vachitori nemukondombera. Thanks to Ben 10 akazoburitsa kuti vanonwa mapiritsi usiku. Mbuya ava vanogara vari teki neni ndinyerere. Zuro vakandisira post kutaura zvesurgery vakanganwa kuti vakatukwa kunzi mombe neex Ben 10 yavo vakamhanya kunobvisiwa 20 kgs yenyama. Still izvezvi vari kungoita kunge dafi riri muphoto booth. Dondinyaraiwo mbuya. I'm not interested in exchanging words with you because muromo wenyu wakakurira paduri. Zuro ndizuro makakwapaidzwa mukazoti sorry kumwana ane 30 years. Maratidzwa kuti red passport hachizi chinhu muno muZimbabwe. Kana embassy yakashaya basa siyana inene and focus on your marutsi amakatorera COS because imimi muri so desperate kunzi you are loved. The same dinga rakakuti mombe mvuu is the same rawakarambira karume kaya ndovungane inosvika kuchest because nekuchembera kwese kwamava you are unsettled. Leave me out of your riddles, expired keda, and focus on your rocky forced marriages. Ndiwe slender by knife because ini ndakazofuta ndawana peace of mind but iwe waitova mvuu chaiyo. So please address that statement to you and take note I didn't go under the knife. Leave my peaceful life alone unless wafunga futi zvekuenda kuembassy. You delusional magogo. Chiendazve unogadzirisa tuzino tunoita seunonwa ropa ravanhu. Maititi zvakare vawedzera vakati iyo real structure takaiona kukote. First kuita mamota sajobo. I would rather have 10 men than go back to a man who body shamed me and told me straight he don't love me. Above all, he gossips about you with his exes. Ukutsvireiko naye mbuya Ronika. Varume vanetsa here kutorera murume COS akakunyadzisa nyika yakatarisa and haasati apedza kukunyadzisa. Izvi zvawedzera panyaya yekuti Olinda aresponda akati haiwa inini body count yangu varume vairi chete ko iwewe une more than 10. Ndokubva kwanzi Zizo kukanzi Tinashe kamurungu kaye iko zvino naShumba vamwe ndakangamwa wedzerai zvenyu. Ndo mashoko aOlinda aya azoita kuti Maititi vati chero ndikaita 10 I was never body shamed
uye handiinvesti muvarume ndichita vekutorera masiwo yese. Olinda abva promisa maitete akati achavabvisira peji iroro anoridzurisa nekuti vanyanyisa kumutuka uye anoda kuzoona kuti life yavo inozovei kana vasina this social media career. Maitete vabva vangoti aiwa kama inini peji rangu haridzurwe zvekumhanya iwe shireki unobvisira maupcoming vaunosoronyebera kuma ancestors hakuitirwe dzungu unonyebera vasina kukuona kukoti wakapfeka chirokwe chairatidza bhodhi inenge green paper raiswa muupfu. Tambira ikoko kwaunofidha vanhu nema20 pounds vokuomberera maoko. Chimbopedza hondo yemababy mama erombera unochengeta uwa kutsvaka imwe apology. Ino kuno handina kana simba rematsamba ndinokumamisa skin ikadzokera back to factory settings. Inowa mapiritsi kwazvo oti yedu yeedze oti yepfungwa. Stay in your lane mbuya Ronica. Inga muri kuserviswa wani neCOS ramakashipa. What's your problem? Always unoda kurwa nevari kuAfrica uchitemba embassy isingatombokuzive kuti urani. Iwe sha swedera uko. Dziva is always catching my strays. Iwo dziva vabva vati nai maititi zvatakashandidzana tese tichifunga kuti zvimwe tiri pamwe. Ko zvino ini ndakuzopinzwa seiko panyaya idzi. Maishushu vabva vati hondo yechimurenga yacho haisati yapera kusvikira panozonzi ceasefire aiwa chimirai. Vati ipapo imagine akarara nekamwana kaye. Pfungwa yaiva kune umwe mwana uye kamwana kaya kaiperekedza kunobviswa nyama kasingazivi kuti body construction iri kuitwa iyi. A 40-year-old teenager ari kutogadzirwa COS. I would rather have 10 relationships than force a man who once embarrassed me in public kuti uri chidhofirio. Anyway, I trust that boy. He needs to hustle. Idya mari yetembere ndiyo vadii inenyereka Britain hakuna kana anoida ine ngozi. Ndosaka ichizoita zvokushandisa maCOS. This time vakirwa imba kwete zvokuloja muflat uchiswero ganza munhu ane ganda rinenge poke yakatsva fira zviripo. This time vakirwa imba kwete zvokuloja muflat uchiswero gadha munhu ane ganda rinenge poke yakatsva fira zviripo. Mabhishu anohura mahura anohura ari pavarume. Iyo 40 years yapindira regai support mama haisi nyore kusvitsa 40 usina chinhu zvachose. Desperation yega yega iye hazoonere stana kuti haasi kudananiwa naye achashandiswa kuchengeta nandi obva asiwa zvakadaro. Mushure mekunge stana ambomira kumaterese achiona zvinhu zvichiunfolda mumastreets zvabva zvangomurwadza ndokubvaisa vhidhiyo rake aina maitete ati iye I really do not like these fake celebrity hangout gigs. If you do not like someone, why be in their pictures or videos? Felicitas, it's bad enough you have a foul mouth. Zvinyadze, but please don't be a bad friend as well. We have no reason to include and attack my name in your nonsense atili hondo. So stana arikuti arikuda kuramba akamentena friendship yake na maititi but inyaya yekuti every time panokandwa mashoko kune mudzimai wake iye anozowana atopinda munyaya dzacho hazvisi kumufadza zvachose. Arikuti kuna maititi aiwa Felicitas dei wambochengetedzawo mafriendship. Asi manetizens arikuti naiwe stana uri murume zvimwe zvacho siyana nenyaya dzaOlinda. Unogara wakaita unge benzi nekuda kwako kuhasila Olinda. Find other better hustles than hustling munhu. Nanhasi uchiri 40-year-old teenager nemashoko aya takamaudzwa nebasa rako raunoshanda chairo. Ndiwe waishora mukadzi wako kuti mvuu. Hauna kana kobiri yawakabvisa kunoroora Olinda. Asi basa kungomuitisa chete nekudya mari. Izvozvo hauna imba uri kutotemba imba yenhaka yakasiyiwa namai vako. Busy chasing women. Pedze zvomusiya. Watokura so 40 plus. Uchiri kungonakirwa nekuvatana vanhu. You always trend for wrong reasons. Siya vakadzi vapedzerane. Hapana pawakambotrenda nemusic stana. Zvese ndezvekungorarana. After that rich aunt, divorce court issues, not paying maintenance issues, remarry, divorce again. Apa makore ari kutofamba uchingotrenda nenyaya dzinonyadzisa. Siya dhafu wako apedzerane namaititi. Handitika iye handiti anofanira zvokudena chimurega amire oga. Aya ndiwo mashoko ari kubuda manetizens vari kuti nyaya dzevakadzi rega vakadzi vapedzerane. Iwe ukaona waakupindira nyaya iyi unenge wadrowewa in. As a man you do not do that. Ndosaka vanhu vachizokuti uri teenager nekuti pamupacho hauna discernment yekuti munhurume anofanira kungoshinga. Maititi baba vangoti iko karume kacho kapindira. Please support mama. At the end of the day
you need to be fed. Haizi nyore kusvitsa 40 usina kana akwa inopiwa vanhu mahara. Hausi murume iwe. Ini ndinokurova handizi shuga mama. Paunotaimira kuti urarame. Panotaura varume iwe hauverengwi. You have failed as a teenager and as a father. Tundebvu. Kukundwa naulengende akaita 2 months muindustry akatenga benzi kambwa kwemunhu. Kwesha chembere yako unyerere. Ndo mashoko ari kubva kuna maititi. Vakati aiwa inini handisi kutombokutya zvekutodaro kana wangopindira mutauni undiudze ndinouya ndikakupedzera. Please don't compare my Adala to a 40-year-old teenager. Ndiwo Linda owedzererwa mashoko mushure mekunge angoresponda akati aiwa unodada neiko iwe uchidanana neancestor. Vabva vangonzi please don't compare my Adala to a 40-year-old teenager. He works, earns and have a lot of cows, goats, chicken and the whole village. Mombe dzacho togona kubvisa tuti kapa teenager rirore mbuya vaye because definitely he can't afford his own lifestyle. Ndosaka kupindira mbuya vaye. You should tell your retired Bishu to sit several seats. Asandidene, I have been very quiet, but my quietness don't mean I am stupid. Siva zvekuroja muHarare. Uchita life yenyu yekudrowa, uchikwesha chembere yako unyerere. Teach you some manners. Mwana womusanganiswa asingazive chinonzi stay away from people and mind your business. Makazenge mupfugamira wani vana vaye nema apology apa mozviti makapenga. Iwe waita zvemishini yako yawakafambira kunopedzisa mbuya vako paipa wakavarova paper 1. Once you are done, please, my husband is hiring. He wouldn't mind you cleaning his office as you are very jobless. The only thing God gave you urikuchishandisa kurara nechembere. Hey, mashoko maititi anobaya chaizvo. Kudena uchitemba kudzura peji. I don't live on handouts mbuya. Dzuraka and see if ever I will come begging. Dzura peji. Unonyanyo zvifonera ndosaka waifonera embassy yemumhepo. Pano hatishandi kumukwati buildings. Peji rangu karitora. Paunouya kuno ndoda kukuita example, ndoda kukumamisa. Wotoya uri quiet because ndokuendera kujeri chaiko. Wakajaidzwa iwe mixed masala kana wadena pedzerana newawadenana naye. Zvechikawadi ndozvinei ngatisvitsane kumapena. Zvarwadza here nawe makanyanise. Dzora peji rangu. I dare you. So ndimaiti tava vati iwe havasi kuzombomira kusvikira Olinda adzidza chidzidzo. So Olinda ari kusoregwa kuti anofunga kuti anoziva nyaya dzeIT vati iwe haungambodidadiri zvene kundudza kuti unondidzurira peji. Wozogona IT iwe waiviga gaba remapiritsi uchizora tu vana muzvezve tseki neIT yako nasekuru weIT nedzinza rese neIT yacho. Totenda mundevere akatizivisa tainzwa nengonze ane edzi apa iye chief superintendent wayo tuzino. Mundevere tokutenda dai usina kubuda wazadzwa taizivirepi taifanira kungonzi AIDS yapinda mumusoro apa yeso iwe ndo chief superintendent founder and visionary wayo. Tinongotukwa nevanhu vari wese 2 hours dzakwana veIT vadiko nepage 9 ndiri kuda kuvharira mombe dzemurume wangu ndikasikireiwo tione mudzure peji rangu. Ndimaititi ava vari kunyatsoti I dare you and there is nothing you are going to do about it. Uku hakutambirwi uku unogona kutongorohwa mucheka dzafa. Well done mami. You know how to defend yourself and also stand for everyone for the right thing. Vapedza kudaro maishushu vabva vaita live vachitaura stana kuti please kuno kundinokurova man to man or woman to woman since iwe uri mudzimai waOlinda uri busy kubikiswa sadza nekucleana imba iyoyo. Dei uchita kozvemasi iwo yese uchimanya uchigezesa chembere pane kufokasa nechembere imwe chete. Imikani zvinhu zvacho zvakaoma. Ndosaka tichingoti vanhu vanofanira kugara vane data nekuti pamwe pacho ukangoti regai ndimbodai unowana nyika yatotorwa neMozambique zvatoenda zvakaenda.